dzinza kubatwa nani iyi andisi kuramba kuchiwa mari pane pauti unongoda ndimubatise mari but mari achisipa but ozvino ndikutoona kuti achero 1 rand ndakariwana ndinofanira kumupa kuti aribati andimazona kuchinja kune kwaitawo zvino nonde ndichikura pambane ndiri mudiki but ozvindakura manje ndakunyatsoona kuti mamistake esa zvinhu zvese noti vanhu shamwari dzinechitondudzawo izvi vari kuita izvi neizvi izvi ona yes mukadzi wako ari wrong apa neapa iwe uri wrong futi apa neapa gadzirisai apa neapa saka ndava neansa manje right haiwa saidhi renyu tikurinzwa rakanaka chose pachirume mai Munashe chero ndikazvinzotanza agadzirisa aita sei ndakunotyini akasike kutanga akakuramba achingorita zvake izvozvezvo chingoti achiuya mukadzi wangu zvana ndouya zvonetsa zvimangwana tongoramba tiri paposition 1 saka ngabvaitawo izvozvo zvandakambomudza akangoitawo nenondodzika pana saka zvakwamudza ndezvekuti kudini kuti hatisi kunyatsokuzwisisa nyaya yako iyo vatsanangura yavo nyaya yako iwe yako yakamira sei ini yangu ndakamudza ndakabva kuvabereki wangu before ndisati ndatombobva kuvabereki wangu ndiri kumba bamunashe uri kufunga chii nokuti pandabva kumushaini pai handina kutosvika ndindotaura nyaya yekuti ndavinga chii panapa ndabva zvakanaka here ora handina kubva zvakanaka angosvikawo semunhu ashanyawo kwandagara ndachiti gare gare kwemwedzi kana ndati regai ndimboenda kuharare ndandoona chi vabereki vana mbuya ari Munashe vabva vati zvakanaka kwandaenda kuharare izvo ndaiti ndoshanda nekuti ndaiziva kuti mwana wangu ari ndaenda chikoro baba wacho hapana chauri kungotaura regai ndindoshanda ndi mwana wangu ndisiya mwana wangu aende chikoro ndaako kuharare nekuti kumusha kwasina network pawakasvika kumusha kwaudzeriwa bana mai zvokuti wabva sei kunoku handina ndichingosvika handina mbovabvira ndavaudza nonga ndakatopedza 2 months ndisandava ndakatozovaudza ndakubva kuharare ikoko kwabva ndaenda kuharare ndataura naBamunashe Bamunashe ina handisati ndataura navabereki kuti ndakafambirei kunoku saka iwo kana uri umwe munhu dei watakurumidza kutaura nechi navabereki vangu ndisati ndataura navo inini zviri nani iwe utange ndodini ndovozondibvunza kana zvine zvichiitika zvatotaura akati ndini iwewe hanzi chi iwe ndozvowakaenda ikoko ina nhambo kudzinga pano atotaura zvake that's the correct point anodzinga munhu there's no need nditenge kutaura nemabereki ndivaudza kuti kudii inini ndikuziva kuti munhu akabva pana apa hatina kuwirirana paakabva pana ndeti sister paakabva pana ndinawirirana so pressure yadaundipa uyu kubrain dzangu nokukura kwangu ndakaona zvisingaenderani kuti nditi ndimhanye kudza vabereki kana kuti ine vabereki andangovafonera kuti hanzi kumhanya kudza vabereki SIS MELLY iyo baba namai vako havana kubvunza kuti vasvika sei kunoku vakangoti wauya kuzogara semunhu ashanya kwabva makuri sei akuribo ari sei mukwasha aribo ndozvandakaita anambovaudza kuti ndabva sei oro zvaita sei anambobvira ndavaudza handidi kunyepa pandanditotaura nababa Munashe munoziva chero zviri kunzi hanzi hana kubva hana mudzinga kana ta sei aiva neraiti yekutotanga iye kutaura kuti vana baba mukadzi wangu kunoka hana bva zvakanaka mubvunze chii chiri kuitika zvazvitori right aitotanga sezina kudako inaya kuti pachivanhu chedu handiti ini ndiri kuziva kuti kune dambudziko rokuti inini handisati ndabvisa mari inodiwa kuvabereka vanditi so inini nenyaya dzemapressure ari kuitika kuti tichinetsana takukonzera confusion kunani kuvabereki anomunzwisisa ndosaka ini ndakamira aindipa pressure ndichiramba ndakaramba nhasi ndobvawo kuti hanzi nekuti ine handinabvisa pfuma pane pakaitika yowe kunzi hanzi ndanyengwa ndahura akakwanisa kuvaudza vabereki vangu kuti mwana wenyu hure yamutore hure renyu handina kuudza vabereki ako ndaiudza vanhu anatete vavo ivava vacho wakadii kuvafonera kwavaudza seizvozvo apa ndopainetsa chete kuti munhu abva asina kunaka asitete vako maigire ndakavaudza kuti mai Munashe vari kumusha vabvunze tete vako checha ndakavaudza kuti auya kumusha sauya nenzira isina kunaka zvakanzi nemwana wavo ndaakazotoita zvokuti nditanga kutira kundifona newhatsapp call akati vari kuuya here kuno kwatiri ndati handisi kuziva but vauya ikoko ndakataura inini kumunhu kunoita kuti nditaure ndakataura asi kuvabereki straight handikwanisi ndosaka ndakaramba kuti vabereki vakatoziva nyaya vaitofona kumba kunyepa vakatofona vachitobvunzawo zvimwe asi izvo zvavanambobvira vachitaura vanambochitaura dei zvakatotaurika zvakatobuda chirei pachi pandakanzi hanzi saka ngatindirei kumberi nenyaya musamainde uyo hanyaya hauishona zvokudaro manikikiri baba Munashe mukadzi wanyu muri kumuda ndei willing kuti muzonoroora yes rini kuti akatouya pano nhasi kutanga mwedzi unouya mari yese saka imi muri kuti munokuikeni only roora on condition dzekuti adzoka pamba
ndindega kudai zvakafanana stress pane mari andotoona kuti ndakadya mari nini through stress yangu ndopesana nawo madoro nestress saka mari iyo dai munhu aripo pano ndisina stress ndine mufaro wangu wese ndichiziita zvinhu zvangu zvese mari yanenge ichengeteka dzongo handibike pano muona pane kana chokudya pano hapana kana upfu hapana kana chii zvezvi ndinogona kuti tuenda ndinaenda kunodya kumashopo saka dai takatenga tofu 5 panapa tine muri wedu zvese handiti tichingodya baba Munashe vanoda mukadzi wavo ndochokwadi chiripo muziva kuti vari kutochema baba Munashe vanoda mukadzi wavo zvishuwa maziso akatozara mazara musodzi iwewo murume uchadi buda pachena takatora chokwadi kana ndati muwe kana achadi inototi agare uku handizvikwanise kutaura chokwadi kudai handizvikwanise kuti agare uku asi kana kugara pana handisi kuda nyaya dzaunodara dzodetsa iwe chiiwe kugara pana handisomboda wai ndisi kuda ndinomuziva nekuti samudaudana nemuruko yaro kuri kuno ngaite izvozvo ngani kamari yacho achikuidyira ndendo inochenga mari yacho uriko agara newe unonyasa kuti zvinozoenzoitawo trusted epapa tari kwari kuti uchengete munhukadzi mimanje asi uda kutaura ini ndakanangana nekuti mutorwadziwa mutorwadziwa nemunhu yanditi zvaari nhamo dzake dzaanadzo musatarisa dzangu se dzake mutorwadziwa naye handiti parika muchirwadziwa naye mundiziva kuti murume nemukadzi angagona kuti achigara uko achigara kwarugara nchigara kwandogara pari trikiwo ipapo apo asiwo point yake ndikuunderstanda yekuti kuroora first nokuti masvika pakuita vana vaviri vana 2 iwe imbomira ndimbotaurawo vana 2 musina kana kumbobvisa mari apa muchirovana muchinetsana hani maona saka iko zvine zvipanenge patowewo triki pekuti kana vabereki vatozoziva kuti ndonyaya dziri kuitika voti saka murume uyu ndizvo zvaanoita iye asina kana kubvisa kana tsvakirai kuno pano panozofamba sei hani maona asiwo on the other hand pari triki pakuti imi chero muchirevesa raiti ndoda kuroora kupera kwemwedzi kana kuti ndisewo shoma nendawana iye wagere kude ari kumba komo munhu wati zvino agerewo oga vide ngativei fei apa guys ngativei ndofunga nyaya inamboitikisana nevanhu vakati kurei handi vakati vada kuti ndisvike panapa ndosanda ine mafoni to ndivhure malines munzwewo pfungwa dzavo handiti pane vanhu vari kucanada australia uk vari kuti vada kuti vanzwewo nyaya yemainzwa guys handiti pari triki ndamuudza pari triki neonga uchigara kumba kana tikomunhu kana kwangu chake chaiko zvaiiziti ndawana mari chinga achiuya adini achindichinoroora but ari woga kuti apa ini paritika mwe munopaonawo sei guys anodya mukadzi uyu handiti chaari kudya ari kuchiwanepi inini ndikutangu nese munhu mukuru hangu pari triki guys kana ndimiwo pari triki guys mari pano ndikugara pasina magetsi ndinozama kuda kuti utojoinisa zvinhu zvangu zvindifambire ndiwanawo chinonzi changu nditosiya magetsi ari padhuze nenapa ndichiuya zogara panapa akutozamawo handiti zvandiri kuzama kuti zvindifambire kana iye achigara pandisiri mukadzi wanguasina magetsi akandibvisa usini ndichimudza ini kwauri kundiisisa ndakakubvisa nokuti asina chokuwana hapana kuti wanga usina chekuwana waitoshanda asi kutoramba mabasa nenyaya yekuti ukangobata mari autofunga kuenda kubetting tatofunga kuti basa riye kana even basa rikaita mari shoma asi uchitoshanda munobhajeta nayo mai Munashe ine kwachiti ndinoramba nebetting kweiwo aubeterewo zvatite tinobeta wandobeta kupi saka muri kuita gambling nozvakutonitaura iye foni yangu iyi handiti anojusa foni yangu ndisipo inini handiti ndiri murizo account ndinotoona kuti holiday yajuswa apo ndiye 1 munhu anichi ane password yangu woto ndiona achiita nguva iri yake handiti but anozoudza vanhu manje kuti Munashe vanhu ndinoziva zvakafana pandagara kuhla vanhu siseli ndingakudza kuti akakwereta mari pese paigara ka kukwereta vanhu vese ina handizvizivi mari inonga yatikwana kusvika kuma1000 point amini kusanganisira nemunhu ndiri kudza kuti hadi kumuona nakushata kana muchitamba muchiwirirana nekuti ndaitogara ndichimudza nebetting even musina kutaura akataka kugana account yake zvikanzi mai Munashe munhu rume zvatanga zvimucheta marombe munoziva zvaona mumba musina mboita muchiri nakada atanga kutengesa even tv akauya inonzi nechi ne5 kg yehufu smell patv inonzi chi Alright, ngatitiso kudambudziko rekubetting kuti chakubatsirai ikoko kwanditika chakubatsirai tinyaya iri yetiyendiko zvino ndiye muri kusangano maybe toti kuwadzana kwenyu muri 2 handika kuti pofamba sei ndo nyaya iripo so guys wona zvandiri kuita foni yaya ndinoshandisa handitika naisiya saka nhasi muri kufona pafoni yangu yaya public number yamunofona muchaura neni yaya ndo yamuri kufona nditi 064 895
4837 right. Handika ndavhura maline handiti motaura nababa Munashe nababa vanhu vedu vese vari 2 zvotikatoda kuvabetsera titovabetsera vese vari 2 hatibetseri moko hatiti izvozvo hanimaona vanhu vedu ndosaka maona nhasi ndadzoka ndakamboyapa ndikabetsera vamisha nhasi ndadzoka pa this time ndadedzwa nababa Munashe manje kwete namai Munashe hanimaona this time ndadedzwa nababa Munashe kwete namai Munashe saka vanhu vafana vedu vana vedu takatovatarisa vanoda guidance chete nekubatsirwa hanimaona vanoda gaya so happy havo kuti vagona kutrasta inini nekutoti hapana mai vari padhuze togona kutrasta mai totaura nawo maproblems edu and saka guys fonai timbobatsiranawo namai Munashe what's your take panyaya iyi baba Munashe vari kuti inini ndiri kuda kundanorora handika kana ndiri ndogamarira handisi kugona ndichichengeta pane zvavanga vachiona zvanga zvichiitsa mulife mavo zvavari kufunga kuti iko zvinezvi vazvifambire vagadzirise vari kuti mukadzi wangu ndinomuda kawandimpa every cent anenge achi ndawana okay good ndo basa rako iroro. Hello kola taswera maswera sei taswera but ndonangu temla wanguda pachena toda vamurimo wawo here vakure pachena kuti vaone kugadzirisika muchiziva kuti motangira papi basi baba avati mukadzi vanomuda mukadzi ngangobuda pachena okay but mai Munashe vati vari kuda nhingikiri vati vari kuda murume wavo saka chinonetsa chii kana vachida murume wavo ngavachitanga from the start kutanga kuti zvese zvakapfuura kutangira ipapo baba Munashe vonorongoravo kuti undifarewo kuti ndikarohwa ndovavo ndichiremererawo. Hold on guys. Comment section vari kuda kundudzira kuti hanzi maindira ine mwana hechi mamuchida kuti mwana wacho ndimupe mondibhadharira child care saka ndisiye mwana azvipise oga mumba nekuti hakuna handina child care nekuti kwai mwana uyu hanzwe shona handiti mwana uyu hanzwe shona ndosamuchenda chitaura nechirungu mwana uyu hanzwe shona please ngatite zvatafambira pano siyana nezvemwana agara pasaidhi apa chero mukati kudi hana chaanohwa uyu handitika right handei tinzwe mati taurai inchinzwe ona nganchiti baba ngavachitangira lese kana vose voti vanodana vese ngavachisikacha zvinhu zvakaitika kumashure zvovotanga from the start votanga like marriage yavo itanga ine foundation yakanaka votanga patsva panyuwani kana kutotanga kuti ndinokuda nekuda kutanga panyuwani zvokumashure vombosiyana nazvo and then baba wona kunororawo kuti zvinyatsoita chiremerera SIS MELLY. Okay right thank you nepfungwa dzenyu regai tinzi baba Munashe vabvumirana nemi chaizvo kwanzi yes ndozvandiri kutaura izvozvo regai timbonzwawo vamwe. Alright madam okay makoza chakutowandisa guys let's concentrate nenyaya iri pano kwete kuzira nezvemwana hana basa mwana uyu. Hello kola. Hello SIS MELLY, how are you? Ndiri right muri sei? Ndiri right. Alright, ndiri kuonawo nyaya ya mama avo nababa. Inini my advice ndeyekuti takambozviita kumunga kunaipwa mai ava ngavasaida chiramwa chekuramba murume chikonzero kunyika kwakuna kumira zvakanaka hapana munhu asina maweaknesses ake iwo one ngava mukadzi anonamata two ngavachitanga upenyu hwavo kana vari kuda murume wavo votanga patsva vochengeta vana vavo vanoenda kuchikoro vobatsirana vobva vaita counseling sezvei muriko munokwanisa kuvaita zvine counseling zvichitofamba zvakanaka ndokufungawo kwangu. Alright, thank you very much kola vari munzeve regai tinzwe right paita bachelor senior bachelor hanzi nina I want to contribute $20 towards baba Munashe kuti vagozowedzera pamari yeroro unenge wagona. Thank you very much. Inenge yotongouya tobatisa ivo mai Munashe handiti unenge watogona ndokutanga kwazvo ndokuita pachirume handi muri varume mese muri kunonzwidi muri kutsigirana kunonzi kutsigirana ndizvo muri kumira mose as varume unenge wagona zvisingaiti. Thank you senior bachelor. Hello kola. Hello SIS MELLY, maswera sei? Ndaswera maswera sei? Mubvunzo wangu uri pakuti mai Munashe paukauya akanzi baba Munashe adzoke here kana kuti akadzoka ega? Daira havasi kukunzwa. Ndakadzoka ndege nini? Wakadzoka wega. Main purpose yako yekutsvaka yaichi. Nebasa. Yekutsvaka basa. Yes. Alright, iko zvona usati wari wanani? Handisati. Alright, ndozoenda kuna baba Munashe. Baba Munashe ndanzwa muchitaura muchiti moda kuzorora kana mai Munashe ngavatange vadzoka muzorora.
reason yangu sisi ndeyekuti inini ndiri murume mai Munashe mukadzi handiti vari kugara tikugara kuri separate. Inini I have my feelings angu kuti andinogona kutadza kuzvikondora ndikwane ndiri zvinolead to stress yekuti inini right now mukadzi ndinaye but ari pa next door handizoti anani akugara ega ndinogona kana kunotsvaka mustreet mukadzi wokubhadhara mari yanda kunobhadhara mustreet kuti ndiwane kuti ndikone maemotions angu semuri rinenge rakwira fana kubatwa namai Munashe. Point yangu iri pakuti saka imi mai Munashe hamusi kuroora kana vasina kudzoka kumba. Ndiri kuroora asi mai Munashe vari the right position, not vagara vega pandisingazive vatondiudza kuti handifuni kuziva pandinogara. 1 2 vachigara vega hazvikwanisike because zvakangofanira nokuti handina mukadzi akaenda. Asi apa mamuchiti makachengeta mari yekuroora, saka muri kuchengeta mari yekuroora munhu ari kugara kwake ega. Hamuna kunzwisisa ndachengetera chii? Havana kuisa ipapa, havana kudaro. Panzwisisa ndofunga sisi MELLY vanogona kubatsira kuti ndati kudi ipapa. Vati ivo ndinogona kutsvaga mari andika pane madzandofisira pamonth ndapa dzinogona kubuda, asi ndinoroora sei munhu anechizati ari kugara ega ndozati anenge atengwa chikafu nani, arobhadharirwa renti nani, akurarama sei ikoko. Handiti saka akauya mari iyo ichiuya kupera kwemwedzi ndinogona kumupa then toendesawo chitsvagirai yacho. Mushure mazvo wai ndiri kudaro, mushure mazvo takambonetsa nekuti fight dzese dzizovapo dzitizvane kurwa kwese kwakabvira pakuti mai Munashe vakambonge vane murume wavaitaura naye, murume vakavapa mari inoita 600 rand vakatenga DSTV. Nyaya dzoka vatenga DSTV iri. Ini handina kuzviziva. Mukadzi waBaba ndiye akandifonera achiti mukadzi wenyu akudanana nemurume wangu. Ndio pandakatora foni yamai Munashe ndakatanga kuzama kufeya nyaya dzikabuda pachena. Mai Munashe vakanga vasina kundiudza kuti chii pane DSTV pane mari kana chii. Ndakazozviziva mushure mekunge ndakuvaudza ndichitera hafu ndichitera nyaya dzene pandakazoziva kuti mai Munashe vane munhu anotaura naye mufoni mavo mairatidza kuti every day ndabuda ndaenda kumarket pairatidza kuti pane makozi avanenge vachitaura naBaba vaye ainge aringorima achitoratidza kuti nhasi ane mazuva but kundiziva kuti chiri kuitika ndechekudai. So inzwa ikaimi vanhu tu chikuita idzangove ngano isusu takuda zvedu way forward tati isusu kana tiri kutanga panyowanika tikutanga on a screen clash mai ava kuti vanzwisise kuti why mari isiri kubatika isiri kuenda kuna mai Munashe kana ndisingade kuti mai Munashe vaende kwavari. Baba Munashe vanoda kuchiomesa musoro izvo kuti hanzi mai Munashe vazogarire kwavari uko vari vega. Ndandiri kumusha uku kana anga rine shungu dzekuti inini ndivese mukadzi wangu dzoka tigadzirisane akadi kutumira mari aitondiudza kuti kana usati wabvuma chokwadi chekuti wakadana naBaba ava haudzoki pano. Ndikuzwa zvekuti inini nevanhu nyarara ndikuudza kune vanhu kuti wewe waibereka mwana uchikwira kombi nevanhu handizivi zvaaitsara chiudzwa ndikati aiwazve iwe hani nevanhu vako vari kuudza kuti ndaihura ndaikwira hameno rore here wati vari kuda kupa mukadzi chipiwa mukadzi neina rega ndichitsvakirawo mari yangu ndidini ndiye ndishandire vana vangu nhasi nekuti ndakamunomu akuchiti dzoka mukadzi pari trick ipapo. Baba Munashe hatidi kunyepa pari trick apo. Zvamamuri kuZimbabwe vavasingakomunicate neMELLY ende vana vaichengeta here vaitopofona here muri kuZimbabwe? Kubva zvandaenda kuZimbabwe hana chaakatumira chevanhu ndakatozienda kuti hausigere kuti mwana aende chikoro anditi hanzi nauya panzi communication ndaitokomunicata naye ndichitomuzamawo mupa pressure kuti iwe chimbotaurawo nehama dzangu kuti ndakafamba sei ndakauya sei kunoku. Akati handivaudzi hamene ikoko yodhila yako akatogumizida handiti hanzi iwewo kanaona zvanetsa ita yako indeta yangu ngati boshe kuti iyoyi enga yekuti mai Munashe vairamba kuti ndaida kutaura namai Munashe vachiri kumusha kuti tibudirane pachena kuti vaitaura zvavo zvangu anditaura kuti ndinohura stereka kuti vaitaura zvavo inataura inokuhurira mai Munashe but chitauraizve kuti mimi zvenyu zvamaitawo ndatigadzirisane kative nyama imwe katiwirirane musununguke kuhana yenyu indisunungukewo kuhana yangu. Imi muri kubvuma chitoti zvandiri kuona muri tuka hamusati manatsosanganisa pfungwa dzenyu dai mamatombogara kana gore mai Munashe vari kumusha chaiko because this is too early.
no inzwa unzwe nyaya iripo gore riri tricky maeji evanhu ava handikunyeperi paitoitika zvimwe zvinhu zvisizvo uri kuve maeji avo vana vadiki havasera nesu yokuti nasi ndikati ndabva ndogona kutombonokara ndichiita nhamo dzangu ndichitochengeta vana ndiri kwandei ndiri maeji ava aya gore that was too much pakaitika era yekuti baba Munashe pakaenda mukadzi uyu kumusha handi ndo pavangadei pavakasiwa mukadzi wavo ndo paifa kutanga kutadza kuti vanoda mukadzi wavo vachitaura nekuchidzoka kumba tironge tidai but havana kuzviita vakamirira adzoka muno nemari yake yehouse girl yanga ashanda ndo pakazochiuya kunoti gare tise tidai dei vakazvita ari kumba varivo vakatotsvaga mari vakatumira nyaya idzi chokwadi nhasi ingadei isina mbosvika pano panyayo ndakanga ndiri indiv kuti nditsvage mari yaidiwa nditi but inini ndakabva ndaenda kwandakaenda nestress yangu ndakutambira mari last month ndakabva iko ndakadhako ndikatorwa foni ndikatorwa mari ndosaka makaona vakasvika kuno vazoti ndiri pai kana kuti vanhu vese vakatanga kutondibata musi wa1 ndatenga foni yamuri mabigwa futi mari yamakora futi ndakabirwa zvinhu zvese ndakavapaareta mhepo dzacho ndinodzosera mari ndakakwereta chafuti ndikwanise kubhatira mwedzi wese nasina kana mari ini yabiwa mari yese chero munext door wangu andigonotupurira kuti ndakayapandisina kana chinhu saka ndingomutumira sei mari rikatimbohwa vamwe kola hello Smelly, maswera sei? Taswera sei? Taswera. Ndikuona sekuti mai Munashe nababa Munashe vanodanana but vari kuda kungoramba vachitaura zvinhu zvakaitika kudhara vachingodzokorodza maprevious akaitika kudhara. Ngavasiye zvekudhara sezvambotaurwa nakola ambotaura. Ngavasiye zvekudhara varegererane zvavakaitirana. Vanhu vakaita vana vese vari vana vairi chaivo vachigara vese. Ezvinozotya sei kugara nababa Munashe? Ivo vakambogara navo vakaita vana vakazvara vana vairi. Ndega ndikudze ikotozoita Munashe inda ndiri ndega ndakatenga preparation ndega ndiri 1 Munashe akazotanga kumuona ane 1 7 ndiri kuZimbabwe arora umwe mukadzi ndabva ndamuregerera nhasi tikati ngatidzokerane nhasi futi orama chindipatisa saka pari trick mune kune maerrors ari kumasure kwariko ariko futi ndakacheketa mwana ndege ni Munashe 1 7 ndokuzotanga kuzomuchengeta baba Munashe saka nhasi futi yakukudlai nyaya ndichidzokera pano pasina pfuma handikwanisi saka baba Munashe vanenge problem futi kana makambochengeta saka asi kana muchidanana muri vanhu vanodanana kana muri willing kuregerera vanondoamechiisa futi munyaya idzodzidzi pamwe pacho ndoramba ndichingodzokorora aiwa pandiri wemahara hapana pfuma hapana chii ndingori wemahara ndoya futi poita zvimwe zvinhu ndongova mahara aiwa saka pangoda decision yekuti muri kuda here kana kuti hamusi kuda kana musisade mubva mangoziva kuti kuda atarati ndinoda ndinoda asi ari kuti mona zvikuitika danana vanodanana asi ndamubvunza ndiri ndega ndikatanotamzitaichenda kunde igara wandudza ndizi I think machinzwa inini palife akati munhu wengu ndomuda haana mbodzisha statement nyaya iripo inyaya yeroro now iniwo mtoko pari triki futi mai Munashe kuti abvisirwe mari achigara ega handimaona achigara ega anobhadhara renti nachira pari triki kuna baba semunhu wechirume katipinde mubhutsu dzavo chokwadi pari trikiwo ipapo vanobvisa murume mari sei vachiti ndikubvisira noti usiku paunovata pfungwa dzinogona kuti vakasaka maiti naMunashe vakavatana nizvozvi saka zviri kufamba sei handimaona ndo pari triki ipapo baba Munashe amuna here ngatitei so I think ngatitei sei alright sharp alright baba Munashe hapana here imwe hama iripo kokuti mai Munashe vanogona kuenda ikoko muchiunganidza mari vonogara ikoko muchiunganidza mari handisi kuda kuhama dzake ini dzozoenda kuhama dzake sei ko ndo chaiko chakuti hama munotendepi kuhama dzake zvakangofanira kuti ari free ata zvaanoda kuhama kuhama tichamugoni kusvika kwemimi ndogona ndakatosvika iye hatoziva pamba pemunhu ari kutaura ndakapasvika ndiri 1 iye pamba even sekuru wangu waya nechindo muzukuru uyapasvika ndiri 1 nditsvaga sekuru ari kutaura nezvawewo ndikugadzisei asanga asingadi I think kwasekuru can do ini kona kwandikuita ndiziviwo kochiri kumbonetsa chiko kuti auya pano agare pano tungari zvine proof yekuti zvinhu zvataura pachena alright ngatimbonzwai munhu wechirume achitaura halo hanzvadzi muri sei Munashe SIS makasai ndino madifeni panya ndakakateerera nyaya iyi vachitsanangura because I think varume katinoda kuzvisa kuside rekuti tiri right
at least zvatinenge tichitaura. I think yamai Munashe vataura vakati vari kuda kuti murume wavo ingadai aita something mushaukwenu then tozoona kuti tofamba sei togarisana. I think mai Munashe vane right point yekuti I think vanhu vanenge vagara kwenguva yakareba vari vese. Saka ni zvingangoda kuita baba Munashe ngadai ari munhu anonzwisisa hazvina basa kuti mai Munashe vari kugara kwaro. Zvakangofanira kuti ngadai mai Munashe vari kuZimbabwe kuvabereki vavo. This is South Africa. Iyi South Africa ani muri kuona kuti mukoma tarise machallenges akaitika ema-DSTV ekuti vakatenga mai Munashe vakaika DSTV. It's fine. Ndosanda kuti kana zvichinetsa zvingatege kuzvigadzira nditi zvipera zvapera. Asi kuramba pfuma ndataura wanda handida kusvika ndataura point yepfuma panapa ndataura. But kuti munhu agare kwandinge ndisingamuone. KuZimbabwe it was ways nosana asinganzwisisiwo futi nokuti uri kuZimbabwe ikoko kwanditi. Ina ndipo ipapo. Ini kuZimbabwe akandudza ari kuvabereki vake handiti. Namai naBaba haufiki wakaita chinjiri wrong nokuti unongochika kuti baba namai vakasanda something again zvinoreva kuti ini ndiri problem. But now acha mwana anogona kurwara nhasi akamusuna pachirwara ndikanotenga madiscipline mira ndakanda pedza kutauraakachirwara kuti murume handichadi zvavaenda kotongondisunungura kuti mwanangu dei zvini ndisina mbodzoka mwanangu ita zvaunonzwa kuda ndoraiziva hapana murume wacho anongeta iwe hausi kunzwisisa. Vabereki vako havagoni kunzwisisa iwe kuti wati hatichawirirani vasina kutaura nini handiti. Iwe uri kufunga kuti rume wako ako wega nhasi ukati dhipa napa vabereki vake vanoti vanoziva inini akaanapa achirwara auya achirwara nditi ndikamanotenga discipline mind dzangu dzakawandidze kuti but onai munhu anoti ari kurwara nditi ko nhasi akamuka paitika dambudziko vanhu anoti munhu ari maoko mani. Saka kana zvakadaro kana asingade ndingabude pachena kuti akwanisi kuti adana neni kana awira nini. Baba Munashe ndiri kufunga kuti ainde kuhama zvingatori nani. Serious. Akaenda kuhama ona akaenda kuhama kuhama. Handifunga kuti munhu wanozati zvinenge zvakuitika pamanje ka. Ndenda kutopindirawo ndakamira ndiri pakatangwa handisi hama yemukadzi neyemurume. Kokonotana sekuru ava ndise tiripo sekuru nyaya yakamira yakadai we become open na sekuru. Tauya kuzosiyawo mukadzi uyu wedu uyu kwamuri kusvikira mwedzi wapera ponotumirwawo mari inenge yatumirwa mukadzi odzoswa kumba. Hanimaona kana zvizvo then tinenge tasangana pakati ari kuna sekuru vake ikoko nokuti imi muri kuita dambudziko rekuti kugara egawo ufuti nyangwe neno zvechokwadiwo ndi ariwo murume wangu kati ari mwana wangu pakangonditiomereiwo amene kusaidi kwenyanzvadzi kuti munopaonawo sei. Yeah, I think zvamazvitaura ipapa Simery I think zvinenge zviri right makaenda nawo vakasara kwasekuru zvinenge nekakuremererawo kuti anenge ane shuwo kuti aiwa ndavasiya kana pane chine zvinhu chaitika au go back to sekuru kuti kosekuru mazike I support you Choma usanzwe iwo achida kuroorwa ngare pamba angaroora munhu wasingazivi kuti aripi kuna vautozi nhava message vanasi nhava message vari kuwhatsapp vari kutaura nababa vari palive alright pakanaka vakupage kwedu alright. Hello caller. Ndiri right muri sei no chinyaya iri kunetsa bagaizi ona ika atikwa ina ndikwanise kurambanisa vanhu chamufa kuziva 1 2 vanhu vanodanana mukadzi ndamubvunza anoda murume ndamubvunza makateerera anoda mukadzi mai Munashe nababa Munashe vanhu kana vachidanana ngavagarisana then kana vagarisana ka kurongwa kunzi baba Munashe ngavanoroora mari ichichengetwa kana zvichivhira vachida heuku yenyu vokubatisai mari yekunoroora imi sinzi vakuita intermediate visit vachigarisana akanogara kuhama mai Munashe munhu mukuru haasi mwana mudiki anoda murume baba Munashe munhu mukuru haasi mwana mudiki anoda mukadzi vanodii munhu ari kuhama vanhu havazozivana kare so kana ivo vati zvakaitika zvakapera start from scratch vogarisana murume achizazvisawo zviri kuti waii nemudzimai unoroora 1800 sisi 1000 inzwai 1800 inzwai tete 1800 people ndovapatisa ndodzosa futi mupanapa
handizora kuti pataita zvinhu izvi pamba vanhu vese havatombozivi unhu hwake ndinoziva kubva kutsoka kusvika kumusoro inoziva wako wani but kutaura pavanhu ini wako ndouziva wani right regai tinzwe twamwe vari kuti chi ya pari trick hello hello ya kudana mudana but pride akakuwandira nimimi hello ndiri right kanjani inini hangu SIS MELLY I want to be honest. Baba Munashe vanogoda kuti mukadzi wavadzoka agare pambe pavo kuti vazorora handitika zvakangofanana nemukomana nemusikana. Dai vanga vari mukomana nemusikana vasina vana ngatimbopise zviona izvi kuti havana vana vari mukomana nemusikana mai Munashe vanenge vachigara kumba kuvabereki vavo ivo vachigara kwavari kugara handitika kana vakazonzi obviously vanorora nekuti havasi vese havasi kugara vese mai Munashe vari kugara kumhuri kwavo baba Munashe vari kugara kwavo vachishanda vachisevha mari vachiita sei handitika saka kana vari kunzi vanozonorora hanti vanonorora vachienda kunorora kumba kwana mai Munashe vachigara kumba kwavo obviously vamwe mai Munashe vanenge vasitombori kumba kwavanenge vari kubasa saka ngavasiye mai Munashe vagare kwavari kuda kugara kana vakadaenda kumba kwasekuru vavo ngavaende kumba kwasekuru vavo kana vakada kuenda kunogara vega ngavanogara vega asiwo baba Munashe ngavashande nesimba kana vakasevha 10 rand vachiti SIS MELLY ndibatire unoona imwe mirai ndikudzei munoona imwe nyaya iri tiki ndeyekuti chii imwe nyaya iri tiki ndeyekudai so zvokuti mai Munashe vanogona kuroorwa vachigara vega it's a point zveshuwa but baba Munashe mai Munashe hanzi vakaudza baba Munashe havadi kuti baba Munashe vagare kunogara mai Munashe muri kuona pamwe pari tricky ngativei honest asikana ndakati handiduziva kwakuti azive saka havadi kuti azive saka zvinofamba sei kwangu achatodi kubva ndinoda kubva nemipoindi nemusoro kuti ndikaenda kumba kwavo ndotadza kuti ndakuziva paari kugara kuita kuti anytime ndodongorerawo mutodara asi eva right guys mukuionawo sei baba Munashe havasi kumirai noti vari kuti ndoda kungoziva kwaunenge uchigara ndipore ndichisvikako ndichiunganidza mari yacho ndiri kunoku uyu munhu haasi ivo mai Munashe ngavaudze baba Munashe kwavanogara asi vakada kuti vasasvika ikoko vanove right yekutaura kuti baba Munashe musauye kunoku am okay achitika right yavo ivo ambokubvunzai hanzvadzi murume wenyu akarara 3 days muri kubvunzwa mvunzo murume akarara 3 days asiri pamba imimi what do you think chero ari kubasa munofunga imimi inini kana ari kubasa hapana chandinofunga okay ko kana asina kukuudzai kana musingazoti ari kupi imimi kana asina kundiudza ndogona hangu kufungira but ndinobvunza saka inini handisi kuziva kuna mai Munashe ine hasi kuziva kuna mai Munashe kwavakugara ndinogona kufungira futi baba Munashe listen munogona but kola let's be honest how can he go and marry mukadzi wake asingazivi paanogara how ndokurora sei mirai ndivaudze something baba Munashe vanogona kuwana musikana ari kuUK nhasi handiti ivo vari kuSouth Africa obviously vachati handimuroore here nekuti zvona handisi kuzoti handiroore munhu ari kuUK tete inzwai handiroore munhu ari inzwai ine handiroore munhu ari kuUK munhu ari kuUK anobva kuUK ouya kunoku auya kuno kutoroorana kuti vati tava nyama imwe ine nemunhu ari kuUK takugarisana but kana kwaanenge achigara kuno kuUK muri kuzoti ari kugara kupere munokwanisa here kuya kubva kuSouth Africa kunomuona kuUK kuti ari kuitei vanhu vanenge vachiwirirana apa hapana inonzi concordial agreement between mama Munashe nababa Munashe. That's why I'm saying it is very very difficult for me kuti inini nditi mai Munashe havasi pandiri mumashure kune zvinhu zvichiitika mai Munashe vakambondibata negirlfriend pafoni pangu havachisi kuzati kwavakarara vari kuzati ndinani ine hasi kuzati kwavari vanani plus nyaya yakamboitika yeDST yaya truly speaking kana iri nyaya yekuti iyo yakaitika ndizivi yangu chakaitika but zvekuti pakatomboitika nyaya dzeDST baba Munashe vanotogara vachingofunga kuti regai timbonzwawo right munya hello ndaswera swera sei hangu ndikonata kuti kana mai Munashe vafunga zvokuti varoorwa nditi ngavambopo murume wavo kana kuti grace period yemamonths kana 4 or 5 vari pamurume vachigara pamurume nekuti point yekuti vatirane nemurume chokwadi
ndikuona zvisingaiti. Handingatobvuma If vakagara maybe 3 months or 6 months. muri kuza manzi vachitagwa namai munashe ndamurume wavo guys handi zvekuti comment section zvokuti mumbotaura kuti hanzizvo vanhu ava vari toxic vanhu vari abusive ini handikwanisi kurambanisa vanhu handisika vanhu vanodanana pachavo ivo kana vachiti tinodanana it's not my place ndizoti kwanzi hei apa ndazanama zvakadai haisi nzvimbo yangu iyoyo mai munashe vari kuti ndingatobvuma kuita pano ndingatobvuma kuenda kunogara kwasekuru vangu achitsvaga mari yeroora ndozvavari kutaura pano ndozvamataura mai munashe dzokorodzai vanhu vanzwe ndati ndingatobvuma kugara kwasekuru vangu kuti panapa handingambobvuma kugara pano ndotoziva kuti chero ndikagara pano chatozoudzwa kuti mari yacho yazodai zvazodai inozonzi aenda kupiya chinhu ndiari kuibata avati grace period zvinova kuti mukaunze zvataura mai apa ndipe mari yangu ndaitomboiba munzi onzi mari wopedza wotorerwa hanzi hanzi imari yangu haundiudziri zvekuita kana ipapo zvogona kungozoitika futi unzi ndipe mari yangu haundiudziri zvekuita pamari yangu ine zveshuwa inesiri yangu nenda ndoshandere nendisina kola mina ndikufonere bheki ndikufonere bheki mwana wangu ari kufona angaenda kusaloni kunorukwa ndifunga apedza manje isi tafamba nekey mbomirai guys mbomirai ndipofonera sisava tafamba nekey mbomirai kufona mbichana ndafamba nekey ndosaka ndisina kukwanisa kusiya dhoidhoi ega ndingakwanisi kusiya mwana ega kumba Hello. Shakira. Mani mbomirai nimbofanira mbomirai guys makoza china to disturb but phone yake ipindi. Chimbomirai guys. Ish. Naivedu zvanisitoko ndakutodza kana kutofanira mwana. Ni makozi. Mbomirai mbijana. Wapedza. Ndiri pageti. Tikwe isu. Muri taenda kuzina veuko. Jamba gate kune in the front door ndakukiya. Jamba gate. all right. Jump. Kurkuseka kuti sisi. Hello. SIS MELLY maswera. Taswera sei? Yeah, inyaya ndiri kuona baba Munashe namai Munashe if they love each other and it. Baba Munashe mune mapasi mune zamakaita in the past and it. My man is whatever in the past. Yes. So why can't let's move on mese and then moita agreement. Mutangana pakati imi baba Munashe muri mukadzi munomuda mai Munashe murume munomuda. Chitai agreement that moita munosiya mukadzi kwani kwasekuru vake onogara ikoko nenofanira kuendesa something ikoko anditi since you love your wife so much anditi makateerera Munashe vakateerera endesai mukadzi kwasekuru SIS MELLY vati vachava pakati vane obviously munenge muchiona movement inenge ichiitika and hapana sekuru pavanosiya mwana muzukuru wavachita zveubenzi anditi yes apambori nanyaya apa maungona vamushingodzokera kumashure back and muchidzokera back to zero zvongoda ngoti vanhu muwira nemudzidzisane mai Munashe makatadzikwa nababa Munashe zvakadarika chiva nemoyo wekuregerera baba Munashe makatadzikwa namai Munashe moregererana zvotodarika mochengeta vana venyu upenyu hwoendera mberi baba Munashe mounganidza mari moita monobvisa and let's discuss something kako kamunenge kabvisa ikako kanoreva something kune mai Munashe zvinosunungura mwoyo wake handidi kunyeperai. Yeah, ndazvinzwa izvo zvamutaura iyoyo good point iyoyo. All right. Thanks caller. Gatimbotora makoza chena towandisa kudarika vanhu. Caller hello. Makoza acho. Zvakaoma. Hello. SIS MELLY maswera sei? Mushe kanjani? Mushe. Inyaya mai Munashe nababa Munashe zvese zvavari kutaura nazvo kuti vanodanana ndiri kuinzwa but inini wari yangu yandinayo baba Munashe vanorova ndatiparangarirei ipapo. But chiro vachirova ona kaudi. Vambomira zvekurovana
mai wavo. Kazhinji pandakakonzera kuti paizoita kuti ndirove apo inhaya yekuti ndaifunga zvekumashure ndangarira dzekumashure kuti inini I was marketing asi mai Munashe vane busy nemaDS. Wakatanga ndirovera ipapo kubva ndichitanga kuroorwa ndiri kumasvingo ndisina kana mwana waindirova iwe. Haiwa wakazotanga ndirova nezuro uno ndozvauri kureva iwewe. Kumasvingo kwacho anoona mukadzi asiripo tete Melly chero dai mai mutomutora auya apa nyaya futi kurohwa yaitiza yakatiza futi nyaya yekuti anorova kuti Alice iye amononza kuti hanzi Alice chichi akapinza mumwe musikana akati nheme akamurova kuti asangambobvira ndamuudza ndozviziva anoita basa rekungorova kwete kuti hanzi nekuti hanzi nazva nezuro unoyo wati Alice akati sei anonzi sepanyadza Alice baba Munashe mukuru mukadzi arogwi nemaoko ndakambokudza imanimi kana muda kurova mukadzi rova mukadzi pambedhi apa haikona kurova mukadzi nemaoko shuwa mungarova mukadzi nemaoko mukadzi arogwi nemaoko zvakapera zviya kudheko zvino mukarova mukadzi tokusungisai kutokusungisai zvoti hamutori budi jere rachona mukadzi arogwi nemaoko kana risi senyu ari kurohwa munohwa sei achizodza kuti ndorohwa neevriday murume ari kundirova munonzwa sei ndapedza kurova hana kana ngavapewo mukadzi wavo chansi yekuti ataure vasamupinde mumukanwa vanyanya kuti mukadzi akada kuti ataure vopinda mumukanwa mukadzi akada kuti ataure vopinda mumukanwa ivo vakataura havada achivapinda mumukanwa ngativei fei ngativei chokwadi varuda kubatsirwa vese vari vaviri asi ngavapanane mukana wekutaura vasingapindani muromo ende baba Munashe vasade kushandisa chitsipa chekuti ini ndini murume ndinofanira kutaura chete mai Munashe vakada kuti vataure vari kubva vapinda mukanwa vakada kuti vataure vapinda mukanwa problem yandinayo hombi nemi vanzvadzi kurova nyaya yekurova regerai kurova mukadzi wenyu ndatendamo. Alright, thank you. Apa nyaya abuse apa paabuse iyoyo nje inotozoputsirai dzimba inotozoputsirai imba zvekutodaro abuse mukadzi arohwi nekuchiro zvoita sei mukadzi arohwi. Hello I'm how are you? I'm all right. Baba Munashe. Yes. We're right. The hands were right. Munashe mlise. Ndiri nani makadi? Ndoda kutanga nembaba Munashe. Yes. So imimi muchiri pakungoti mukadzi ngaadzoke kumba kuti ndinoroora asi matoitirwa vana vairi. Ini mukura kuti vana vairi vamakaitirwa hamusi kuzombopawo kana vabereki vemukadzi wenyu anything. Ndagara ndiri kupa chero paka izvezvi kana pakatova neseparation yekuti mai Munashe havachawanana neni muupenyu ndagara kunoroora ndiri kuroora kuwana kunongosiyana kana ndawana roro ndinoenda nobvisa chero mai Munashe vakasadzoka kwandiri because kune vana vangu ndagara ndichatongonoroora chero mai Munashe vakasataura neni kubva nhasi kusvika amen. Saka sei kana muchikokwanisa kungonoroora nyangwe vakurambai nyangwe vachikudai chiri kukuomerai apa kuti munobvisa nyangwe musiri kuziva kwawaruka. Ndavagari mukoma munonyazoziva ngavagari panofanira kugara inini ndichipaziva pahama dzavo vonogara ikoko it's fine kwete pano panosikuziva. But imimi sekuona kwenyu handiti muri vanhu vakatarirana saka munofanira kunzwisisa kuti vanhukadzi vakasiyana nesu vanhurume. Isusu vanhurume tinoregerera kudodarika vanhukadzi havakanganwe. Haiwa pamanyepa apa manyepa munanoregerera mati ndiani vakadzi tisi tinoregerera kwete kuti varume because munohura ro100 chingokuregererai imimi ndikangohura ka1 mungandiregerera imi amuregerere dai mai Munashe dai vachiregerera ndakaregerera zvakawandisa kumashure kuti ndizoomesa musoro kudai nendaona kuti paipapa ndoramba ndichipatisa chiri kuita kuti vasakanganwe kuregerera hakunzi ndaregerera kakawanda kuregerera ngori kuregerera kudai nekuti waregerera ka5 kana kuti ka10 kana kuti akuerengwe kuregerera hakutorina kana nhamba kuregerera kana wagara uri munhu anoregerera saka zviri kutongorakidza kutoti kuregerera havana. Alright, baba Munashe munoda here baba Munashe munovada munovada so chiri kukumisai kuti muenderere mberi nedu vari kuda kurogwa first. Ayo mai Munashe bombirai mati muri unoda murume wenyu. Ndinomuda murume. Munomuda murume wenyu.
saka chii chiri kukumisai kuti kana muchimuda apa pasinoda kutaura zvemari kana zvechi kutaura zvelove rudo rwokungoda munhu kumuda mati munomuda ndomuda asi chiregerai kuisa hasi mukaisa bati meaning statement ramataura rekutanga rekuti munomuda rinenge risisashandi tinenge taricheka iroro harichashandi mukaisa bati pastatement ravataura rekutanga harichashandi saka imi mati munoda baba Munashe handiti so chii chinokumisai kuti muende kumba baba Munashe kana kuti muuye kumba kuna baba Munashe rudo rwuenderere mberi nakuya pana nduya saka wafumba wafunga baba Munashe mirai timbonzwa hanzvadzi mirai hanzvadzi kwanzi kuvada ndovadasi kuuya hangu handiuya haufungi baba Munashe nditowafunga asi hapana zvekuita unotovafunga saka mirai ndimbokusiyai ndakuvharira yapa dho 1 hour ndimboenda kumashopu ndodzoka aiwa nosara ndokuya mine nekii panzapo ndokusiyai muri mukati ndodzoka ndongoita 1 hour apo ndodzoka mukatarisa comment yangu yandatanga kukomenda ku-FB ndatonyora kuti tetemeli vanhu ava zvamuri kutovabvunza mukutotamisa nguva mna ndatozviona nyangwe neni ndo zvadatoita pano ndo zvadada kuita vanodanana but ukadzi muone kuti muchadzoka muchiona vese vachinyemwerera chaiko ndatombonyemwereka saka kureva kuti mai Munashe kureva kuti hamuchade baba Munashe ndopoindi ingoripo yekuti ari kuhwanda nevanhu ndikaramba titorarerusira haiwa baba Munashe zvinotoendeka ngatimbotaurai mai Munashe chimbotaurai matimi baba Munashe munovada munovadi kugara nawo kandi baba evana wangu munoda kugara nawo kana zvinhu zvakaita asi hamusi kana zvinhu zvafaya chamuri kuti kufaya chii kuti rudo apa tinodo rutange rutotanga kutopfuta moto mukutaiwa ndisuda kuvharirwa nawo mumba mukuramba aiwa zviri kwagara ndiri pano kana hanzvadzi kana aiwa kani ndiri pano ini pamakauya 4 nai baba Munashe taurai chokwadi pamakaita 4 hours muri 2 pana mamaite takataura nawo yacho iyo gere mumba muri 2 kwamboda kumbombirawo lulalo ndakakumbira ndikapiwa wati mazviona ndinakizaidi ndakapiwa chero kataura nhau dzekuti undione unotopuwa anotaura kuti handina mukana wakaiko kwasi ndichauya kana pachakandipa pazo yake chituwa ndomuda asingachinyani akuzi kuda munhu ikoko nokuti orit ngatimboitai so hanzvadzi mirai kudaro ini mirai mbonotengera mwana wangu drinki ndikudzoka hatibudi tose iwo kusara panapa ndinoda kuti uyesara chifunga kuendatenga drinki pashopu patatira tiri tukwacho ikoko ndakatongotaura nyaya ndikatongoramba ndakaoma moda kusvika ndibude ndiende asi bota muchidlana neizve saka ipapa ndoti mumbosara muchimbofunga zvakanaka panodzoka kutenga drinki iko toya tichitanga papanyuwa nyaya iyi toona kuti haufa mai Munashe saka muri kuita zvokuita kutaimirana zvenyu zvobirabira zvamuri kugara izvi zvinonakidza uzi munhu asingadi kuya pano kaanga asingafani kubvuma kurara neni chinetsa achingonetsa akararire mneni akazopedza hosha dzake kubva dzakabva nadzo kuZimbabwe here kana kunyepo ndowakanimanikidza mai Munashe kuti kunyepere hamuna kumanikidza mai Munashe makabvisa moga bhuruku apo makabviswa nani imi mukaregerera kamukasekerera pakanga vaita hamuna kubatirira here ai nhema dzenyu akana torai chokwadi aiwa zvedu aiwa right mai Munashe inini chinhu wani chandinoda tongoitise kuna mai Munashe vari kuti vanoda baba Munashe asi ane macontents avo iwo Munashe muri kuti baba Munashe munovada under your own conditions kuti hamudi kusangana navo hamudi kuzogara navo hamudi vazive kumba kwavo hamudi vazive kwamogara saka vano alright ko vana hati vana kuti vashenge vana haisi nyaya yekungoti vanongokupai mari kasi vanofanira kuwanawo nguva nemwana kutaurawo naye saka munozoita sei vana kuZimbabwe ndakatomupa nhamba dzachikana kuti ndatumira mari unotora ikokoko
Kura kuti amuchavada. Ndomuda. Kumuda ndomuda asingamboita. Ndomuda ari kuramba ichingobuda munodana saka imimika right ngatiitei so hanzvadzika pana pazvada kuitaka. Now I think let's noti mavhunza mese makolas ari kuuya rudo ruri kubuda ndinomuda. That means apana pachagotara the other way around. Atina kuya kuzoputsa munhu pano anokuona vana vedu vese vari tu zvototoita sebambo yatove pana baka yaya kunotora hembe dzitoenda kuna sekuru yako toka sekuru kotogwa hembe dzamai Munashe kwese kwa sekuru baba Munashe ndi kumusererawo mai Munashe ndatove muno mulife new panopamba ndatove mai yako ichitari kuno ku South Africa kana wangorohwa chete ndodona zveche ndarohwa ndotouya pano koba kwa sekuru kwa sekuru kwa sekuru tepano kwa sekuru omda kwa sekuru chakati mwedzi weshe upere vadi vaita zvinhu zvavo anditi then baba Munashe voroora kana varoora mwedzi wapera ndotoona ticheka kuti ndizvo here zvikuti noti kuti muri kudana saka hapana patosata advice because isati putsi dzimba dzevanhu right. Hello. Yes, Odi, I'm going to say. Triple life. SIS MELLY 2 weeks late. Monditi ndokutanga kudzokera kumba zotanga kurorwa panyowa ndototanga soka. Handisi kuziva chikudhila nezvavari kutaura pano zviripo pano. Baba Munashe already watopiwa imwe start ngawachingowedzera mbichana wotondokanda tsvakirai kuno fasta mukadzi wogara pamba. Exactly. Ndonyaya itoripo baba Munashe vafa kutoshanda semurume apa vaunganidze kana 1000 rand baba Munashe kana 1.5 katsvakirai kuno imbodi mari yakawanda then pamuchashanda iwewe mai Munashe pauchazobva kwasekuru kuya pano ndini chakuperekedza pano kuzokusiya pano kuitira kuti ndigwana sembere kuti waro kwandikudzoka pano andiwana mari yese baba Munashe munopa mukadzi mari munenge muchipa mukashanda mari mukashanda 100 rand andika imi muchitora 20 rand 80 rand chipa mukadzi pa 80 rand ndiwo 40 rand and woviga unoviga panoti December mari yedu kutaurira unenge watoyekana ne 5000 vanonoroora nokuti murombo munhu pa $20 papo ngavaise $5 iende exactly tsvakirai kuno chete thank you caller akagarire sure mai Munashe unoziva zvauri kutaura unogaraura zvara vamwe 4 zvichinzi ndicha tiri kuna mai Munashe haisi kune other side akagadziriswe zvisho. Right. Thank you caller, thank you very much. Thank you. Pakaipa mai Munashe I think pana paka sezvo iri muri kudanana muri kuramba ichingobuda pana apa sekuru vanoga kupi Pretoria Mamroad kupretoria kune kutorongwa motsvaga mari petoenda totoenda kunosiya mukadzi koko. Hello caller. Hello SIS MELLY. Muri sei hanzvadzi? Ani siso. Yeah, na wiro kutawo na wi hangwini kuna baba waka. Murume uyu ngaite serious. Murume uyu ngaite serious. Munashe hawasi serious nemukadzi wawo. Taurai. Murume hasi serious nemukadzi nekuti dai dasaipa newana nepari nhasi. Ndopa kuzotaura nhasi kuti dakura nekuti mukadzi akutaura kuti zvauri kuita hazvisi kuudzirwa nemukadzi ngaafunge murumo. Nani murunzo varume ari baba Munashe ndi vamwe varume vakutaura serious vaka. SIS MELLY. Taurai hanzvadzi ndakateerera. Aite ngavaite munhu kwaye muno inini ndaire hanzvadzi yangu unonzwa sei iwewe pakuita kwauri I'm liking this because muri kutsura pachirume pacheni ndikuzvifarira chete. Right nekuti kugara kwese kuti kwaita mwana akura kuda wari nhasi wachitaura kuti wakuda kuzorora nhasi akatorora mumwe kana kukarekesa kaiti kuroora mukadzi wake dai akaendesa kana $5 kana $1 chairo zvaro. Right. Sekuru varugara pakura sei mai Munashe. Baba Munashe. Ndoda munano.
kwanda because anatanga vataurwa na first chinhu vanobvuma here vanogona kuramba kasekuru kuti handikwanisi kugara naye aiwa hausi unotaura navo iwe unotaura navo chiti kudii iwe unotaura navo chichii hausi iwe izvozvi kudode zvaite gona inini izvozvi ndadotaura nasekura pano tiwe kuti tawana sekura kutira vari kuti kudii mira right anzi imbodona intrafondra tarangu rimfoni live kutopera mira ndikudedzei ndise namba iningikiri somebody andisire iningikiri data apa right mechoni guys ndokumbira kuti mumwe munhu aise data mufoni ipa namba idzi veduwe ndisirewo namba kapa iVodacom ndisirewo airtime fast yakutopera data yandochesata live tifonerese kuti vetangopedza madhiri acho ndisirewo ka airtime yeVodacom pa namba idzi 071 umwe ngadzinyore 071 644 7497 071 644 7497 pana dzinyora here pana dzinyorawo here itai fast guys data iri rakutopera manje so ndisirewo Vodacom pafoni iyoyo but manje foni yandinoshandisa yaipine yapinwa good ndisirewo ka Vodacom ndirambe ndiri pa live guys ndisirewo Vodacom pa namba iyoyo ndisirewo Vodacom pa namba iyoyo guys kana kusariri data chero Vodacom tikontinye mberi ne live right namba dzasekuru dzinoti kudiva imbomirai kufona timboita zvasekuru namba dzasekuru dzinoti chi tipei namba dzasekuru titongopindira mberi makola zatinga mapedzi makoza ari kupinda pakawanda tipei namba dzasekuru pane munhu ari kufona panamba idzi ari kufona kuti padi ndozvatoda kuti titaure nasekuru guys toda kuti titaure nasekuru anditi toda na sekuru yakati nalo data rapera alright 0 chi 0611 totoita zviripo foni ndo inotoita izvozvi 78 04 56 nonza baba shai right chisai Vodacom sai Vodacom guys pa foni yoyi makadii sekuru tiripo sekuru muri kutaura nevanonzi SIS MELLY diaries ne amundiziye naSIS MELLY muri kunzwa mutaura nevanonzi SIS MELLY diaries munogona nyuwe singandizivi asi ndapiwa namba dzenyu idzi namai Munashe muzukuru wenyu kuno kuRustenburg right saka imi sekuru muri sekuru ndokwatinotaura nyaya dzedu dzese ndokwatinochemera nhamo dzedu ini ndingori munhu anozama kubatsira vana ava vese hapana hama yangu asi ndakavatarisa nekuti ndabva navo kwati kusurei kwati rebei ndotoonawo sevana vangu vese vari vaviri right wapakanaka aiwa iVodacom alright pakanaka right sekuru vati tifone 5 minutes hanzi ndakutopedza basa pane munhu ari kufonera panamba iyi please musafone panamba dzakapinwa idzo musafone panamba dzakapinwa inamba dzeairtime ndiri kutoti anodawo ngandisirewo Vodacom data panamba dzakapinwa idzo anodawo ngandisirewo Vodacom data panamba dzakapinwa idzo please kwanzi 5 more minutes saka data rinenge richijiwa ndisekuru tikumbire sekuru Bede muri kundifonera panamba dzakapinwa please don't call on the number that is pinned fone panamba dzakapinwa idzo inamba dzekuti dati isai data reVodacom musafone panamba idzodzo idzo anditika musafone panamba idzodzo please don't call on that number dziri pinned idzo ndati ndisirewo data reVodacom please
nekuti ndisina kuvodacom please nekuti yakutopera data rangu rakupera ndandaisa 3 gig mufoni rakutopera 3 gig zakubva kukwata kuti palive svika panapa rakutopera. Okay memo unenge wagona. Thank you my sister, unenge wagona itoisa izvo zvisati rakata unenge wagona. Regai tinzwe sekuru vari kuuya. Regai tinzwe sekuru vari kuuya. Tinzwe kuti sekuru vari kuuya vachiti kudii. Makabhotara navo baba Munashe sekuru? Ndakataura nazvo zvinoitika ndavaudza. Vanozviziva. Alright. Ndakatinamba kwavo ini vandondiziva kumba pavo sekuru vandondiziva live. Ndakararamba mavo inini. Alright. Baba iwe mai Munashe indarida unoteka kokuya ndadzoka denda towana mapedza. Enda towana matopedza sokuita. Ina ndanozvitengera mwana wangu koko apa nekudzoka. Oh. Hello. Hello, SIS MELLY. Muri sei? Ndiri right. SIS MELLY. Ndinoda kuti inonzi baba Munashe ka. Ngavatipowo serious. Baba Munashe ngavatipowo serious. Baba Munashe havasi serious zvachose. Sei ndiri kuti havasi serious. Kune type yevanhu vakadai so. Tinadzo hanzvadzi dzakadai so. Havasiri serious, vane vana vaviri. Handiti? Vaisanga here kuti mukadzi anonoroorwa. SIS MELLY ngatitaurirane pafeya chaipo. Vaisazvifunga here kuti mukadzi anoenda unoroorwa. Nzazi ndikubve papo. Kuwana kunosiyana. Handiti? Uyezve pambobuda nyaya yekunzi kunetsana. Gracie. Kunetsana ikoko ndokunodzosera zvinhu kumashure. Hanzvadzi yangu. Saka muri kundiudza here kuti makatanga kunetsana kubva jeira matora naday 1 baba Munashe. Kuwana kunosiyana. Kuroora kutengesa mwana unozviziva here? Kuroora kutenga munhu. $5, 5 rand. Saka baba Munashe tsvakiri kuno zvayo. $10 padaro iwewe. Chimene ndaire pakunanzi kuwana kunosiyana. Ndofunga ini pandakatanga kuti ndagarisana baba Munashe. Ndakaenda nababa Munashe kumba kwedu. Ndaenda nababa Munashe kumba kwedu. Baba abvunza nevabereki vangu ndaenda ndomuzivisa kumba kwedu. Baba abvunza nevabereki vangu naye baba mukwasha zvawauya zvakanaka. Uri kufunga kuita sei? Uda kuroora rini? Zvikanzi Munashe kutemba. Zvikanzi 2014. Zvikanzi alright. Uda kuroora kuzvekuzvikanzi uda. Baba Munashe mbosiyai zve foni zvemacomments muri pa live ka? Muri pa live. Ndoda kukumbira ndozvakataura baba Munashe. Zvikanzi alright. Nekuti staida sezvo iwe unobva kure. Kumba kwako kure nekuno kwatiri kuno. Saka ndechidati kana wakumbira woze mwana wedu aperekedzana natete wake. Vondoziva pano paunodini? Paunogara. Zvikanzi alright. Baba Munashe varara neni. Vabva vandifonera iSaturday abva kumba iri Monday. Vabva vandifonera iri Saturday zvikanzi ukakona kuuya kana wane mimba chirega kuuya pano. Manzo SIS MELLY. Saka ndikabva ndatya kuti uyanga first time yese kwata kuramise. Vabva ndati sezvo zvindanzi ndiri kana ndikakona kuuya regai ndidini nditongedze ndiende. Kana ndatofonera tete wangu ndozvataura mukomana uya. Saka ini ndakaenda vana tete wangu akati hapana yekutamba sezvo mabudini mararamise. Enda kune mukomana kabva ndaenda. Vana baba vangu vakasvika pakuti ko ndeipi yawakanda vaudza ndozvaita. Saka funga kuti sezvo munhu adaro achakurumidzawo kudzokera kupi kundoroora. Kwa akatotanga mabiribishi tisina kana 4 months anga akutotanga unhu wake akutodana nevanhu vane munhu ane vakadzi 3. Ndakanda chindororo SIS MELLY ndakanzi ndiri muhombe kune murume ndandakasimba but akadzoka vana kuzoona kuti rina diki ndaita stress ndikaka kuda zvisungirira anozviziva manza ndarwadziwa kuti akundidanana nemunhu akadzi achiti handizvari zvakandita. Vatiti vangu vasvamudidza naye munini muruti mwana wedu haazvari makamboita mwana musango here tine kuti asingazvari zveshuwa ndewe kwedu zvikanzi handina. Saka alright muri kuziva sei asingazvari mwana wedu oro ndimi muri kuzviziva sei? Maybe uwana udiki neni ndakarorwa ndiri mudiki uwana udiki maybe zvinogona kungononoka ka makutoti munhu haazvari asi kubva ipapo hazvina kuita zvakanaka kusvika ndachema futi kuvabereki vangu nditi aini imba yacho ndaikonewa
but ndakatomboti aregensaenda nevabereki vangu pangu ndaane chirwere munhu sezvo adanane nemunhu ane vakadzi vana murume munonzi chi mukadzi wacho murume wacho achinzi akafa akasviba kuti tsva pamwe aiva nechirwere pandati aregeni tozvisungirira asi handina zozvisungirira siriasi simeli ndinotaura siriasi asi kubva ipapo Baba Munashe. Baba Munashe. Taure. Saka uri kundodzva kuti kubva 2014 uri kushaya $20 yetsvakira ikuno. Ini munhu wangu inini akatororwa nemunhu asingashandi asi akafudza mombe akaroora mukadzi wake akatadza shungu. SIS-MELLY. Baba Munashe anodherera mukunzwa da kuti ndinyatsokuudza kana mama muchimunyenyeredza. Baba Munashe anodherera mukunzwa. Taurai. Baba Munashe anoda mukadzi akaita setipi. Ini ndiro